Phone waitori bigwe. Ndainonga. Kunonga? Wainonga ku? Kumarara. Basi yatironga nonge phone yakadai so iyo. Si. Kumarara ingangoita. Atumbofonera kwishe. Kuchi? Uzvaiskurira wani. Iyo mbudzi yadhuru. Ekunopusa unge sibabari masvosvo iyo. Inorira ndeiyi kana kuti kwatiri kufona ndo kune inorira. Pati yamborera wani pandainonga. Iyo chimbomira kani ndimbofona wakomana. Urira mani. Tongoti haisi mhosva yako mbudzi yadhuru. Akakuroya akafa dari mupenya yekunzwira tsitsi. Mimi mese pano kana pasina kuti pane munhu anditaurira kuti aisafuni mbugwa ndiani amusikuwana chikafu. Asi baba munofunga kuti ndini ndingadaro here. Sewa wako Chipondo ndinokuregerera. Kwenini baba andipindi mumba. Mbudzi yadhuru. Nyarara. Upindi mumba? Iwe watopinda ipapa wotanza upinde mumba. Iwe tikiri munyarara. Pane vanhu vese panapa vari panapa. Iwewe ndiwe wega watisingapi chikafu. Kusvika ndaona kuti ndiani akazviita munhu iye. Iwe mbudzi yadhuru. Newe Chipo. Ndokuregerera muzvitoro. Fambe mwende. Iwe urikufamba sei? Mbudzi yadhuru. Ndomunhu zvakashama nayo. Anenge akaputikirwa nebhongo. Chipo, ndanotora hembe dzemuwashing basket dziya umbe. Ewa. Mazvita mudari.